Zviri sei shamwari? Alright. Urombo kana kuti sango inoridzwa so ine two maparts. Handiti? Right. Tikutanga pana F. F ka2, E ka2. Then tojamba D panapo. Handiti toya pana C. C wacho tikumuridza ka1. Handiti ka? Right. Tobva tati toridza pana D. Ndiri kutora step by step. Handiti tiri kudzokera pana C. Saka tikabatanidza tiri kuti D A G G G G. Ndiri kudzidza soprano. Saka tabatanidza zvese tiri kuti you have to take note panapa. Apa ndo panonyanya kufiringa vanhu vakawanda. Uku unogona kubva zvakanaka F F E E C D C B A G G G G. Ndo first part yoyi. Second part takuresponda. Tikutangira pana E panapa. Handiti ka? Handiti ka? E E D D C C E E A A A A. No second part. Second part tiri kuti E D D C C E E A A A A. First part tiri kuti F F E E C D C B A G G G G. Tobva tati E E D D C C E E A A A. Right. Saka kana takurola manje tikutangira panapa. Right. Saka ndo first variation yachona iyi yakapusa yacho. Then kana takuita isusu ma variations mamwe ari very difficult, ukagona E then toita inotevera E.